Manga mchizviziva here kuti plant yekutenward yakanokomishenwa naPresident Emerson Mnangagwa musi wechitatu iyeya ndemukoma wavo kana ndiye brother wavo. Ndo mamirira zvakaita muna muZimbabwe kune vanga vasingazvizive. Anonzi Patrick Mnangagwa naDouglas Kwanda ndo varidzi Douglas Kwande ndo varidzi veplant iroro. So paipai pari kunzi nyika inofakwa nevayo paipai. Zvimwe zvacho tinozoita zvichirelata so kuti right ukaenda kuarmy kwekweya wazvona uchanoona mwana wemukuru mwariko, wobvaenda kufinance uchanoona mwana wemukuru futi ariko ari pavice. Uri kuona masectors akabatwa kusecurity, kuarmy ndo security hombe yeZimbabwe. Totaenda kufinance ndo zvinhu zvinofambisa nyika manje. Tobva tati izvezvi kwakudepartment refood kuningirini yakanzi yakalonjwa iyo plant yacho. Department refood iroro manje kobva kwaiswa brother yacho. Unongoona wega zvimwe zvacho hazvimbonyanyi kuda kuti timbonyanya kuzvianalyze kana kuti kunyanya kudzifambira sterek. Unotongoona wega kuti nyika inovakwa nevene iyo. zveZimbabwe, tell me what you think. Muri kuiona sei nyaya iyi?